Sabhuku veikoko ndiani? Sabhuku veikoko ndevamafaka. Vamafaka. Kusvika ndatora murume wekulenzi ndikaenda naye ikoko, vakanosvika vakati iwewe kana uchida zvekuti uye uzotonga nyaya dzekuno uya nemepu yekumunda. Ndakanga ndichigara muvillage 8 ndisingagari muvillage 13. Ndakachinjana nemurume uyu ari panapa nekuda kuti aida kunogara ku8 kwandakanga ndiri kuna baba vake, achida kuchengeta baba vake namai vake. Inini ndichindowo ku13 kwakanga kuine hanzvadzi yangu, ndokwandakanga ndichida nekuti mombe dzaita zvekudhaigwa ku8. Ndaida kuti mombe dzangu zinonwa muna munyati. Tengesa munda uyu kune vanhu vakauya vakagara vari mukati memunda izvozvi. Ini ndikashaya pekuti ndinorima papi. Saka ndakatanga kuenda kuna Sabhuku. Sabhuku akanzi haana basa, haatongi nzvimbo iyoyo nekuti hakuna ishe anotonga ikoko. Ndikati orati zvakanaka, kana kuri kuti zvakadaro regedzai ndiinde kuna Vidgo chairman. Ndikaenda kuna Vidgo chairman vagundu, vakauya vakada kuedza kugadzirisa nyaya iyoyo. Vakanzi iwe ibva pano enda unotonga kwako kuvillage 12. Asi variyo Vidgo chairman ward 15. Ndikabva ndikaenda kuna kansela, ndikanotaura nakansela. Kansela akati regedza ndichataura nawo. Kansela akataura nawo vakatadza kunzwisisa. Kansela akanditi right, zvadai iwe chienda kuLenzi unotaura neveLenzi. Ndikaenda kuLenzi. VeLenzi ndakawana vachichinjana kusvika ndatora murume wekuLenzi ndikaenda naye ikoko. Vakanosvika vakati iwewe kana uchida zvekuti uye uzotonga nyaya dzekuno uya nemepu yekumunda. Ndingati pekutanga ndichiinda mukati mevillage, inini ndakanga ndichigara muvillage 8 ndisingagari muvillage 13. Ndakachinjana nemurume uyu ari panapa nekuda kuti aida kunogara ku8 kwandakanga ndiri kuna baba vake, achida kuchengeta baba vake namai vake. Inini ndichindowo ku13 kwakanga kuine hanzvadzi yangu, ndokwandakanga ndichida nekuti mombe dzaita zvekudhaigwa ku8. Ndaida kuti mombe dzangu zinonwa muna munyati. Saka ndasvika ikoko kuti tachinjana, ndakatora baba veuyu. Vakaenda vakanosvika vakandiratidza pakanga paine hoko, kuti hoko yairi apa nepanapa nepapa. Vakandiratidza hoko 4 dzakanga dzakatenderedza munda iwoyo. Ndikati zvakadero hazvina kukwana zvakadero. Ndobva ndasvika munzvimbo ndikati chairman emuno ndevapi? Ndakaona paina vainzi vabangura vauyawo nhasi pano. Ndikati vabangura ndiratidzei nekomiti yenyu kuti hoko dzangu dzakanga dzichisvika papi. Ndobva vanosvika vachindiratidza pandakataridzwa nababa veuyu wandakachinjana naye munhu. Vakati patakaenda nababa vake ndo pandakaratidzwa vachiratidzwa neveLenzi. Ndikati aiwa pakanaka. Chakazonyanya kundinetsa ndechekuti tangoti gare zvishoma shoma ndachitama kubva kuya ndichiuya kuzogara panzvimbo, ndakaona pavakwa imba imwe chete. Ndikabvunza tikati ko zvaita sei? Zvikanzi komiti yakabvuta masimba yana ngundu ndo yakapa vanhu ivavo mukati memunda. Makapiwa vanhu vanokwana kuita 8 mukati memunda umu. Ndikauya kune uyu ndikati kona ishamwari, kwewe zvawaiti tiswape minda, sei wakati tiswape munda iwe uchiziva kuti wakatengesa umwe munda? Uyu ari pano akati aiwa handina kana chandinoziva nezvazvo. Ndakatendera ndikasvika ndasvika pekuti ava vanhu vari kuti kwamambo kwaunoda kuinda takapedza nako, kuLenzi takapedza nako, kuna kansela takapedza nako,
saka ndakabva ndanzwa kuti musoro wangu hauchatonzi zvakanaka. Ndikati ndoenda kwamambo ndinonzwa kuti dunhu rino zvarinonzi ndere kwamambo Ngezi. Ava vanoti kwaiko harizire kwamambo Ngezi, ndere kwanyika. Kana kuti DA asina kusvika, kana kuti nyika asina kusvika, iwo hauparimi. Saka ndakauya kuno kwamambo Ngezi kuti ndiwe ndizopira nhau yangu. Tadzwa muchitaura kuti pane vamwe vauya pano vane ruzivo rwemunda wenyu. Wongu. Wamakachinjana naye ari pano. Wongu. Makambowana here mukana baba wokumborosvika muchionawo padambudziko ravainaro mukaona kuti shuwa vakafekta? Pamusoro wemambo, inini ndakasvika mushure mekunge ndaenda kunhamo yababa vangu. Ndichibva ndanosvika kuya, munhu akatondiapurocha kuti ndizoziva kuti pane dambudziko rairoro. Ava vakanga vibhenge vanditaurira dambudziko iroro, vanditaurira nobva ndati ndichaenda ndonoona kuti zviri kufamba sei. Ndasvika ikoko, uyo anonzi Ngundu ndiye akasvika akatondibvunza kwandiri kunditi iwe uri kuziva here zviri kuitika? Ndikati zvei? Zvikanzi pamaererano nemunda wako. Ndikati kwenini munda wangu munotaura nezvekutaura zvemunda wangu, mune maupuwana nemvumo munda wangu wamunotaura nezvo? Ndikati hapana chandoziva, asi kana muine zvamuri kuziva pamwe muchataura zvamunoziva. Inini handina chandodi chandinoziva. Zvikanzi mune mwana wangu arimo mumunda. Ndikati makamupuwa nani munda wacho? Zvikanzi saka I think vakada kutanga kutora advantage yekuti baba vangu vafa, ndobva vati kwanzi tinoziva baba vako. Ndikati aiwazve, inini baba vangu vane munda wavo kuvillage 8, inini uyu munda wangu. Saka imimi kana maiziva kuti imimi mune something chamune interest nezviri kuitika, ngade makananga ini muridzi wemunda makasvika mukangonditaurira kuti shamwari ndiri kuda munda ndokuitirai zvandanga ndichida kuiti, asi imi kana makaita zvinhu zvenyu itai zvinhu zvenyu. Ndo mapindura ndakangoita ndikavasiya vakadaro. Ndinoitwa Knowledge Hlabat. Mubvunzo wangu muri kunzwisisa? Ndiri kuti munopupura here kuti munda wamakaswapa nababa ava vari kuafektiwa nemunhu, kana kuti makaiswa munhu mumunda macho? Because munhu anoziva maboundaries ka. Isu tinomboenda kunyaya dzeumambo ka, tine madzimambo akapa vanhu nzvimbo vataiganhurana navo, handiti? Vachivapa kwatinoganhurana kuyawo, munhu uye akapiwa ndiye watakutaura naye. Kana tanetsana nyaya yemuganho hatisiriye watotaura naye, totaura nemunhu watakavakidzana naye, watakagara takadii, takaganhurana, ndosinganetsi. Imi muri kupupura here kuti munda wamakasiya ava vachisara pauri vari kuafektwa nevanhu vakazonoiswa imomo? Because ndimunoziva maboundaries paakanga ari, kuti pandakanga ndakagara inini munda wangu ndeuyu neuyu nepapa nepapa. Apa panogara munhu yatogara mumunda mangu. Ndinopupura kudaro, handiti? Because chinhu chandinoda kuita ndichitaura nevezaki, ndinoda kuvaorora vanhu venyu vese ivavo, ndovaorora kusvika pekupedzisira, handiti ka? Nyaya yandaida chete ndeyekuti paite munhu anopupura kuti zvakaitika izvozvo ichokwadi, nokuti hakuna munhu asina kupuhwa chaapiwa angaite simba rekunopa munhu mumunda womunhu. Hakuna zvinhu zvakadaro, handiti mapawana? Saka mauya pano kuti mutibatsire kuti murume wamakasiya akauya abatsirike, kwete kuti vanhu vashandise mukana wekuti pari kunochinjana vanhu ava pahalf time paya tobva tatoisa vanhu vedu vachanopinda, tozoisa futi mamwe masubstitutes ari pamutemo. Mukabatwa nemhosva iyoyo munosungwa zveshuwa, handiti mapawana? Saka tiri kuda kuti nyaya yenyu haisi nyaya yatingapedzere nguva, inongoda mawitnesses chete, handiti? Kuko vakati tangai maitonga toipa mutongo. Avo vari kuita ustabhoni wekuti mudunhu ravakagara harina mambo kana ndimi. Paseri pamunyati pavakanhingirira apa samambo atovepo mambo apa. Kuno kwavakagara ivo hakuna mambo manje. Isusu tiri mastuji maybe, ndozvavari kutaura. Isusu manje ndozvavari kutaura. Saka zvese izvozvo mutemo unenge uchingotungamira chete uchigaidha vanhu nekubatsira vanhu.
vanenge vari pasaidhi pawo uchidzora wega mutemo. Handiti maona. Saka no vamai yawo nyaya yenyu tisingapedze nguva. Pane umwezve vamati vari pano. Sabhuku veikoko ndiani? Sabhuku veikoko ndivamafaka. Vamafaka ndimi sabhuku. Sabhuku hawanike pasina mambo. Munombovaudza kuti hatiwanikwe pasina mambo. Mukaona matuwana kudai, you are very lucky, mambo varipo. Kana musingangoziva kuti mambo ndevapi, itai kana makasununguka tonokuratidzai kana kukudeedzerai kuti mambo vauye muvaone, muzive kuti mambo varipo. Handiti mapoa. Saka ava manje havadi kumboswera tichivaswerera tichivafuridzira. Tinoda kuti anozokwanisa kuuya achauya. Pane tsamba yandakaverenga pano pamhangarwa nyaya iyi yakanyorwa nakansera in favor yevavo, achivakumbirira kune maoffices ane kodzero dzekuti anga achiita izvozvo. Handiti. Saka isusu pano nawo tichanyora yedu tsamba zvekare in favor yavo yekuti tiri kukumbira kuti mubatsire baba avo munyaya yemunda wavo. Taona kuti ofisi yenyu ndio ine responsibility yekuti ivabatsire. Nyaya yakamhangarwa munani pamakaenda kumaoffices uku? Yakamhangarwa muna July last year. Na kansela ndakazoenda muna September. Last year 2023. Ukaona vanhu vachiti vakaudzwa nyaya iri sensitive yakadaro vakuda kutonopedza gore vasina kugadzirisa, it means they are involved. Tinovataurira isusu saizvozvo kuti kufunga kwatinozopedzesera taita isu kuti munhu akauya kuzochema kwauri ukanonoka kumubatsira sezvatiri kuona izvo, ruzhinji kusanganisira ini tinopedzesera taakufunga kuti zvichida imimi sevanhu vane responsibility yezveminda you are part and parcel nezvakaitika kana kuti nevakaita izvozvo. Handiti mapoa. Tasumudza vanhu kuti vamhanye kuuya uko tokupai tsamba kuti takaona kuti neofisi yacho iri kuita nyaya iyoyo inoda kuongororwa apo nepapo. Handiti mapoa. Isu makatituma kuti tideedze vanhu vauye kudare. Takatovasendera masamoni. Mwedzi wakangoti afekita chete ndiNovember. Dai pasina November vakauya kudhara pano kana kusauya takatoaction nyaya yenyu sezvatiri kutoita nhasi. Saka tinobuditsa outcome kuti taitonga tichiwana kuti munhu akatora munda wemunhu akaisa vanhu mumunda imomo, kana kuti munhu mumunda iwoyo zvichipupurwa nemunhu akaswapa munda nemunhu uyo. Handiti tatopedza. Saka naizvozvo tiri kubata nhingi akaita izvozvo nemhosva yekutora munda wemunhu achipa munhu sedare. Chinotituma izvozvo iorder number 1 iri pasamoni raakapiwa akashaina achiribata kudai so. Dai akariverenga akaziva kuti kuenda kudare kana kusaenda kudare unotongwa usipo. Ukasaenda hatinetseke naye. So tamubata nemhosva yekutora munda wenyu achipa umwe munhu. Ndio ruling yedare redu. Anowanikwa aine mhosva yekutora munda wenyu achinochekera munhu watinofunga kuti haana kumuchekera kungomupa chete. Dai akangocheka munda achipa munhu angadai ari pano achitaura kudaro. Saka muchati tsamba yakansela, tsamba yedare redu pano outcome yemudare tokunyorerai tsamba zvamunoenda nazvo kwatinenge tatichiendai nazvo apa. Handiti tichanyora yamuchaatacha pamwe chete neyekwakanzela kuti ndazonopiwa imwe kwamambo. Atirambe yeye munhu wamunenge maenda kunopa tsamba iyoyo kuti hativaziva.
handiti sangano mingani yataita kunhu kwenyu kuya tichiuchirwa kuya vasingade varipo kana ndirini dei ndichitouchira mambo wachona ndichitotaura kuti mauyawo kudunhu redu saka tinokutambirai mudunhu medu inzwai muri kumusha sunungukai handi munozviziva tichivaudza techivaudzira kuti vane zvimiti munzeve vanzwe kuti musasare muchizonyeperana. Mambo akagara papodium paya nemuenzi mukokwa mukuru anenge akauya paya ndo paanenge ari mambo ngezi mambo wedu aripo paya asi vanhu vanenge vachingoti nzvimbo haisi yake nzvimbo haisi yake ha vana anhingi vanenge vachiti nzvimbo iya ndeyavo vari kurudhende kuyawo kukoko kwamunozoona ndati ndikapedza kutaura kuno ndoenda ndonogara navo kuti ndikuratidzei kuti vanenge vavezera ramu hatidi bapona. Saka hatidi kupinza nyaya dzekurwisana kwemadzimambo mukati menyaya kutyora kodzero dzevamwe vanhu nemushandisa advantage yekuti ione kuda kwokuti mambo ari haumude hazvishande ipapo handiti mapona hazvishande. Saka nyaya yenyu vama yawo iye zvino ngaisarire pekuti pane matsamba anofanira kubuda muofisi yedu ekukupupurirai sekupupurwa kwazvaita. Sabhuku wangu ari pano vanoziva munda wemugarisani wavakatanga kugara naye handiti ndizvo vanoziva nemabhaundari vanoaziva. Nhasi unoi ndikabva kuno ndiri sabhukuwo futi kumusha handiti ndinoziva ndiri munomu kuti ndingarogara paploti number 1 2 3 kusvika pa38 nevana vavakabereka ndokuudza kuti paploti number yakati pane vana mukuru ndinhingi kusvika pana nhingi mune zvizukuru vana nhingi nananhingi nananhingi handiti mapona. Ndikanzinyora chembere dzekumusha kwangu ini handiende kana kufona foni uku ndinongotora bepa plain paper iri zita nenhamba neploti number nenhamba dzechitupa chake kuti mudisabled here handitumwe ndinotoindicata ndega handiti mapoa. Nyorai machild headed families emupurazi mangu handitumwe kana kuti ndiudzei kuti ndiani aiwa hazvisirizvo zvataakuita mazuva ano. Chandinonge ndazokanya apa maybe kupesanisa nhamba dzechitupa but handisiye dzisipo nokuti kana ndoti makakanganisa nhamba dzechitupa bepa rangu rakurumidza kunopinda pariri kudiwa kwete kunopinda rine blank nhingi yekunzi kuti nhamba dzechitupa dzokerai mbonogadzirisa apa no dzakakwana. Ticha akabvunza mubvunzo umwe osumudza ruboshwe umwe osumudza rudyi ticha ndiye anoziva kuti akasumudza rudyi ndiye ari kuziva. Inspector anongoenda achiti zvandakaonawo zvakaoma every question no one anosara asina kudii handiti mapawa. Ndo nyaya iri pai iri yenyu iri. Saka vama yawo izoitai nguva yatinenge takasununguka iye zvino maoffices edu mazhinji acho adown izvozvo nekuda kwenguva. Saka toda kumhanyidzana naachiri akashama iwayo tape mapepa edu iwaya handiti tape mapepa edu tichimhanya tisazorohwa kunzi takavhara tozoonana muna February takavhara tozoonana muna January. Toda kuti iye zvino vachiri vakashamisa akashama iwayo mapepa edu asvike ipapo nekukurumidza. Saka imimi ndimunoita kuti mapepa adi afambe. Dzokai panapa next week munogona kutaurwa nasekretary kuti munogona kusangana rini moitirana mapepa andiri kutaura mande handitika yes mande ndo yatee takasununguka sekretary vakasununguka monyorerwa zvese ndendiri pano zvinoda kudhindwa ndichidhinda ndichisaina